You always sing about Mai. Mai variko here. Izvezvi vanenge variko. Hapana mari shamani. Uya makuna nitelewa. 2019 nongo ngazikune madhaga chibvengo sviba. Hata ura kutozogeza. Kumondoro vanenge vana. Kumondoro vanenge vanani vanenge vachiiteiko ndokumba here. Kumunda. Kumunda. Kumunda kumusheche kumasvingo. Namasvingo kune jecha maisi. Saka hapana pekurima. Takazoenda pamondoro pa52. Ndopanogara namama havadi zvekutaura. Vari kurimei? Hasati. Hanzanzi kuziva Saka vanenge vanani kumondoro? Kumondoro hanzvadzi. Ingani hanzvadzi dzako? Ivo vana hanzvadzi yavo wani. Alright. Hanzvadzi dzangu hanzvadzi dzangu akamufana kamugani. Mumba menyu mimuri vangani? Pasara tiri 5. Ko makambenge muri vangani? Vamwe pavanga vari vapenyu pane vanga vari muhombe kwaurera? But ndambomuona mani ndakatozozvara vatunza akaita. And I remember pane mufana akambotanga wokuimba ainzi Grinder, ainzi mufana wako ndewako here? Mufana wako here? Mufana wangu azvo zvakaita ndiko baba mkuu nindiro kabamura saka mufana wangu kuti Any idea kuti ari kupiri? Because akangoya 2 minutes ari kutoimba izvi tikuita naye kundadigora kuti okay izvi takuita tese. Alright. And Tocky unoimba about love, a lot of songs ze love and what. And some would want to know kuti kumba kuna madhamu. Dzandakaimba dzaiti madhamu. Ndozvandikuda kuti you can't sing about love usiri mulove. Ko ndiri mulove kabari kwete namadhamu. But aiwa but madhamu aripo. Mamadhamu. Any idea and if you are comfortable kushare name rake? Mutsvaka mukanditorera. Ko ezini vana? Vana 7. Okay. And around 2013, 2014, I think you were around 2021. Music yawaiimba, my lyrics yawaiimba. Most people would say kuti aenderane age yako. Wainyora wega, or some would say ainyorera pamwe munyorera or what? Sana munyorera song. Because masongs angu imira kana kuti reflection yezviri mukati mandiri. Saka ndifunga kuti kune munhu angagona kuexplaina kana kuti kuexpressa zviri mandiri kupfuura inini. Handifunga kuti kune munhu angaziva Tocky vibes kupfuura inini. Munhu iyeye agoziva mhai vangu kupfuura inini. Ende kana ariko ari kudiwa rati kumbonyorerawo vamwe katione kuti ndo ruoko rwani. Hakuna tototenda Mwari nokuti itowo kwedu kwatetichiita. Yo kumondoro kuna moms unoenda unotomborimawo here kantu 2 minutes vhiki roga roga kana kuti vhiki rega rega ndinofanira kuti ndiendeko. Mabasa ekwamba tinoita kuti kungoti izvezvika unenge wakuwandira kuti
kuimba kwatikuita kwatokubasa zvatinongochigara kustudio nekudai nekudai hauchakwanisi kubatika sekubatika kwawaimboita kuti zuva nezuva unogona kutema huni apo haungotiwo pamwe zuva iroro wauye ende kazhinji vanenge vachitoti zorodzai mwana saka and mumba menyu pane mumwe ari kuti anotedzerawo anoitawo here zvekuimba grinder plus tine imba yedu manje yakakura manje kana imi murimo futi mubana tine ndandigo round mayouth kuna Firefox kuna Foxman kuna Max D na Grinder tinofana kwawanda chine Tocky muna mzee wera enda chivo Junior Tocky pakai the Junior Tocky pakafana nzina takafana ko Gaspi anopinda papi unda ndigora Gaspi manje ndi elder vedu manje ndakagromwa ka Gaspi mafia 19 saka kuzonotonda ndigora ndikwakutangawo zvedu it's just one family guys Gaspi ndandigora sisi kuti tingori mafia 19 ngoti nikwangokura okura chinga chinotanga zvako so ndandigo round paunotaura about ndandigo round you will be referring to that stable yako that stable that level that music that genre yekuti tell ngri hello you always include it in my songs yako music yako zvakabva papi intro ndimukona kuti maintro anotanga kutara tedu moti hey Tocky ano tikamosvika nguva yetaiti pamusic intro ndo chinhu chinonakidza because hachina mawords kana kuti mashoko ekunzi ari kuti zvakati chakangoitawo kunge chidobi ndo zvinotaura iwewe kana kuti ndo anenge achiti branding kuti brand rake uyo rinoonekwa neizvi saka zvingori zvinhu zvokuti magariro atinoita pane zvimwe zvatongofarira kungoita zvimwe zvidobi zvatongofarira kungoita ndo zvatinoda kutora toshandisa masongs edu zvinenge zvichirepresenta isusu zvitauro kwatinobva saka tele ngiri allo telecommunication ngiri allo munhu akangoti allo adayira message akutonzwa kutoti Tocky vibes ari kuti chii ndandigo round iri kuti chii saka nechitonge signal yekuti zvafana navamwe vano vanoti muriko here uku vanoti but isusu tikati tele ngiri vanhu vanototi halo and Tocky akasvika palevel patsono if I may say Tocky aenda nenyika but afterwards Tocky akashifta Tocky and someone was saying Tocky adzoka nenyika and I think wakatombozvinzwa something like that Tocky apera Tocky adona in some of those terms. How did you feel about that? My feelings ndoteerera zvinotaurwa naMwari and I don't take influence from mankind nditeerere zvinotaurwa nemunhu because munhu akatokusimbisa chaiko chaiko wakapemba unogona kuita pride zvinokukanganisa futi munhu akakuti haugoni zvodai zvinokuluzisa confidence kana wari weak saka inini ndongoona kunge mune munhu akapuwa nguva yake kurarama zvekuti inini ndikatora maopinions emumwe munhu ndakutorarama madreams ake ndakurarama life yake because mumwe munhu dream yake ndeyekuti iwewe you must not make it saka iwewe ungararamirere kuti urarame dream yemumwe munhu indoti ndaMwari nechipo chawakandipa because nezera rangu ndokwanisa kufamba nyika dzakasiyana siyana ndichigoverana nevanhu zvishoma zvavakandipa Mwari zvokuti
ndotoona vamwe vezera rangu vasati okwanisa kuita zvinhu zvakadaro vanototi vataitodzisa navo vanototi shamari wakashingirira zvinhu zvakuenda zvikutoita sezvikutofamba tinofamba toti maizi tochizama kutaura kuti kumhuka dzese kune dzimwe mhuka dzine simba dzisingaite musango memwe kamba haina simba but ndoinorarama makore akaita se akawanda maizi saka tinofamba toti mchana but this music is going far ende ichararama narini maizi mgongo inenge ichiuplifta masouls ichisimbisa vane mwoyo yakaputsika vanotishora vanotifarira munhu wese hatina mafeelings nemunhu chinhu chese chinongo chinoitwa nemunhu tongochitambirawo se its part of life. Why? Because ndo panyika patiri kurarama saka urarama kunyika yako wege nouraya vanhu saka vanhu vari right ngavataure maopinions avo avanoda wise everyone that's freedom munhu ese ari free kutaura zvaanoda ende inini ofta maziva kuti ndinofungawo mafungira pamusoro penyu wise saka dzimwe nguva nechingotaurawa nendiri saka hando zvazvingori asi ngoti ndongobelieve kuti keep moving wise tongoramba tichienda forward and go around to the world. And Tocky was your album yokutanga just after dancehall movement, hardcore dancehall. How was it accepted? How was it embraced nemafans? Right, because kumashows tinotoimba ende chitopinda kuti gengi unotoona vanhu vatodia wise wotoona kuti aiyo zimwe nguva mukutaura ndikumaproducer wise anenge achiita mariti saka iye akakuti chiuya uite zvazvitaita iwe kuti aiwa maya chindigadzira isingo anoona kunge wamudisrespect asi iwo unongongorowo munhu afila kunge unokwanisa kutora path yaunoita yaunowisha because it's your lifetime maizi yamudara chinhu chatinacho so far upenyu saka paupenyu hwangu ndikasaitawo zvandinoshuvira ndorarama here madreams emumwe munhu zvandaichambokutaura nditori nezvandinoonawo Tocky vibes ari ende ndofunga ndiye inini ndomborarama iye whether umwe munhu anogona kumuona sedownfall but indoona kunge itori rise because ndakutoona maimprovements akawanda zvimwe zvinhu zvataisagona kuita kuti zvokuti zvinhu zvikuenda kumberi mudhara maizi kungoti vanhu vanobhelievha vaona munhu akapaka kana ndega kana tiswera tese kudai manje profita anoshorwa manje kunzvimbo ikwako so wane band rako here unoita zvokuhaya band tinaro but ingori on off because mukuona kuti challenge atinoita hombe neband inyaya yekuti vanhu vashoma vane vision yaunenge uinayo uri kuona sika unogona kuona kuti performance yedu iri poor, we need to do more rehearsals omana tofana kurara tichirehearsa uyai tidai umwe munhu anoteerera mwiri mozi vangu vazodai amai vangu vati zvakati chichi toita kunge isusu tisina ana naamai handiona saka unobva ona kuti wani munhu ka anodzikisa morao drama akashayika unoridza sei saka band manje rine challenge iyoyo yekuti kuti unyatsowana vanhu varichi saka tinomboita ma-on off but kukura maizi still tiri kutoshanda nazvo izvozvo but still message inenge ichingodeliverwa whether netsoka kana nemotikari maizi hapana and movement yakatanga dancehall inozikanwa nebish nhingi nanhingi vazodai so vazoclasha nhingi nanhingi vazodai bish vari kutukana and wati iwe do you have an artist wekuti unoti wakamboita beef naye or wekuti hamuonane like kuti zvaita sei vanhu vanofana kuonana if tinoonana nemunhu wese ndanachitora kuti ini chero munhu akanaka munhu akaipa handipo pakujaja munhu leave all judgment unto God munhu chero akatokuitira zvakaipa hatimbotadze kuonana tinongoonana but kuda kwamwari ngakuita tese tiri vanhu chandongoziva iwo kana usina simba rekunditigara pasi sumuka saka you don't own me then I don't own you umwe nomwe ari kungoti ari kuita ari kuita pandotoona kunge pangatonetsa ingadai zvichinzi pamwe tinoshanda tiri under someone kuti pamwe anozokuti sumuka gara idaidai but we are free kuita zvatinoda kuita panguva dzega dzatakuda kungoita sei ndozvatonyanya kutenda mwari nazvo kuti hatina patinomukira kunzi pfeka wakadai kana kuti idaidai
ndikatongomuka ndichiti ndoda kudai so ndoteita izvozvo vanoona vandongoti atraki. And so far watraveled nyika dzakawanda, Dubai, UK, regionally na South Africa. Sure. For example, like kwaunoda kuti urambe uchidzokera ndekupi kwaunofila kuti vanhu vari uku or this place or this country? Mukuona mumwoyo mangu inini chaizvo ndoda kudzokera nzvimbo dzandakaimba, but mwoyo wangu unonyanya kushuvira kwandisati kuenda kwandisati ndaenda, nekuti vanhu vava varida kusanganawo futi neshoko vakatomboriwana animoyo. Saka ini ndotonyanya mwoyo wangu unonyanya kushuvira kuya kwandisati ndasvika kune dzimwewo nyika idzi, tomboendawo ikoko vombonzwawo zvatinoita, because music yedu iri right maize hakusi kuti hatingati tinogona, but music yedu iri right, iri good for munhu. Kangofanana nekuti sadza staple food, munhu ese anofanira kuti aita se adye sadza. Ndozvakaita music yedu, haisi bubblegum yekuti unozotanzi kuramba uchiritenga unoita maousers kana ndinoti And I understand music talk, mababy anowanda anouya and what, and I remember my pictures aitombobuda uri ku-UK achinzi ndo baby ratoki and what. How do you manage to handle mababy zvisina controversy? Dzimwe nguva zvezvine controversy kumunhu ari kuzviona, but kwandiri dzimwe nguva zvisina controversy. Vanoona zvinofanana natimukatakisana venyu anogona kutozikanwa naamai venyu, asi kana muri munhu anoimbira vanhu kudadai vanokona ndomusikana wekupongwa amai vakuivo vanotomuziva. Saka dzimwe nguva icontroversy kuvanhu vari kuona, because zvezvichiita sekuti zvitsva kwavari, asi ini ndongoona sekuti handifanire kuuraya obey makamuri nekuda kwatoki vibes. Ndofanira kurarama upenyu hwangu semunhu maiziva. Ndingatanza handina musikana ndomushaya tsego naye vari ndogorarama sei, fanira kuti ndiitochi zvazviri. Asi manje munhu paanonzwa kuti munhu akuimba kana tasati simaselebrate maiziva, tingori munhu anongoimba, saka ndongorarama upenyu hwangu. Ndona musikana ndikamusarira why, because ndiri munhu ndikada kurarama ndichiti ko ningi anozoti kudii shamari ko iwo anombondiconsiderawo here paanoita madecisions ake. Saka ndikuona sekuti aiwa obey hafanire kuurawa nekuda kwatoki vibes. Obey anofanira kurarama upenyu hwake, chero vanoona vakati izvo hazviite manje muimbi chichizozida kuparikana zviri zvari ndo zvaatori, haangazviurayika nekuda kwatori. Danzo do associates nembanje, brongo, and mutoriro, other kind of drugs. Tocky anorowa here. Musada kuti dhanzo maize tii vanhu, because munoda kuti dhanzo togona kunongedzera vamwe vanhu vasingaiti zvidhanzo panapa vanoita zvinhu zvipi izvozvo, but ndongoona kunge iyaya iprivate life yemunhu. Zvikangofanana nekuti mumwe munhu anoziva kuti inini stress ndikanetsika nestress ndinomwa doro ndinodai, mumwe munhu anodididi, but upenyu hwemunhu amene henyu imimi kana muripo pakujaja vamwe muchiti azodai utori nemhaka dzako dzawakamirira kutongwa nadzo maiziva. Saka ndongoona sekuti munhu nemunhu wese anoziva chakanaka nechakaipa. Saka it's up to you, because Mwari vakapa munhu free will, is good and bad. Iwoona kuti unoita zvipi, asi harisi basa redu kunge tichijajana maiziva kuti ninga anodai saka ndomujaja kuti zvichazo Mwari anoda munhu wese. Ende munoziva kuti chii shoko rinototika zvakafanana nokuti une hwai dzako dzauri kufudza, hwani ikarasika unotombopfigira dzimwe dzese kuti utsvage hwani iyoyo, ende ukaiwana ndoya uchaisa kana riri bhera, ndiyakugara futi wakaisa ziso rako pairi, ko ndo inorasika. Saka vanhu vamunenge unonge chichiveve ndo vanotonyanya kudiwa naMwari, anenge akaisa ziso rake ipapo, zvokuti indongoona sekuti
upenyu mudhari upenyu vanhu vanonetswa nezvakasiyana-siyana ndo zvinozomuita kuti aite zvaanoita vanhu vanofarira zvakasiyana-siyana ndo zvinozoita kuti aite zvaanoita asi harisi basa raani kumumira uchiti ndingazodai saka zvakati vanhu vanonetsa kuti vanhu vada kuita umwari kuti mwari ari kudhara isusu ngatirarame sevanhu unoenda kuchechi and kana uchienda which church do you go to? Indoenda kuchechi but muona ukristu hwangu hausi uyauya uri wakasungirira aize ndakakura ndichipinda postori vanhu ndatokura ndikatanga kunhingirika naona kudii ndakuchengeta bvudzi ndamira kuenda but right now ndikangonzwa kusununguka kuti ndoda kumboenda pachechi apo go nemhuri yangu tinoenda kuChrist Revealed but inini ngori munhu yakuti kana vanhu vari kungoita chinamata chekuti vari kunamata mwari hapana nguva yekujaja kuti ninge ari kuzodai enda pepe uchinonamata mwari usafambire kuti pasta vakadai kana kuti vanodai because one ukazovaona vachitadza uchaita sei uchabva pakutenda saka indongoona sekuti munhu chengeta kutenda kwako wangofamba kuchechi pepe wonzwa shoko ukuteerera zvakuda kudii zvakanaka wodzokera kumba saka ndomaendera ndongoita kuchechi kuti any chechi ndikangonzwa mwoyo wangu kuchingotaiwa chimbopfuura napo pakunamata ndosvika and pane mamwe mazita atinombonzwa achimenshonwa kunzi epasina anzi Bishop Stone aitoka sipo nhasi epasina nhingi I don't know ndanani wana varakudza imbiri yamwana vanongovawo vanhu but ani munoona zvazvinoita izvo zvitiri kufamba toti ndina mufana wangu junior rwendo inguva yatapuwa namwari yechirarama tiri kufamba tese junior wemangwana anogona kutenga mota kukomborerwa kwaitwa namwari ani munoona inini handifaniri kuti sikadai ndinewo mota kuti junior aita sei ndikufanira kutsvaga nzira dzangu zvo nditsvagewo chi ani muona saka dzimwe nguva iwo unogona kufunga kuti dzimwe nguva vanhu makabatsirana tese titikatobatsirana tichakwanisa kutaurawo nezvatinoita kaita isusu asi ndinongoona sekuti kazhinji munhu anoklema kuti ndakadai hapana zvaanenge akaita munhu uyu ko vabereki vakazvara munhu vakaita basa hombe sei asi nyaya yangoti vanhu unozvisaizira kuti ndine madhimanzi akati because ndakaitawo izvi uri kuyera basa rawakaita iwewe nechikero chako but otherwise munhu akaitirwa ndianonyatsoziva kuti ndakaitirwa nemangani pane vamwe vakatoita zvihombe kupfuurani saka kumwe kungotorawo kwevanhu kwetimu remumaraini kuti zvazodai but ndo zvataichiti kana uri iwe unoitisa zvinhu chitora umwe munhu womboita sei iwe ndopaunozoona kuti munhu anenge akatongodiwa namwari maiziya saka ndongoona sekuti kana ndina junior ngandisaona sekuti ndindopa vanhu zvipo ane chipo chake mwari vakafunga kuti mukomborere zvezvika chero ndisingamufarire chero ndisingafarire unhu hwake kana ta sei anotobudirira zvinhu zvake zvinotoita sei zvinotoita but ndoona sekuti munhu nemunhu ngaatsvake kurarama kwake ega anomaona sade kuda kuti ndinakazodai chapa neruoko rwerudyi kana ruboshwe harufanira kuziya kana wapa nerudo and latest album chamaku wangu rutambirwa sei chamaku wangu rakanaka chaizvo rakanaka kungoti seye zvatanyimbotaura kuti isusu tete takanyanya kuema kuti toda kutaura mashoko awa neawa kuburikidza nechipo chatakapuwa namwari asvika here kuvanhu kana asvika kuvanhu hatizonyanyoteerera kuti vachatii animona kodzimwe nguva munhu unogona kumudza zvakamunakira but kana asingazvifarire anoramba zvakangofanana nekuti baba wako vakati usabe unototi ndarakandimaka wese but vari kungokudza zvinhu zvakanaka vari kuona kuti handingakunyepere kuti zviri bho ndozvikangoita music yedu saka hatichanyanyotarisira kuti vanhu vanoti kudii because it's obvious munhu anogona kutoramba sanika kana uchida kumucorrect
south vanodrive matrack saka moms vanomboteerera music here kana kuti vanoteerera vanotofarira saka naimbotaura kuti music kana inini ndondivakawo indondivakawo saka amai vanotofarira ende vanototi hanziyo iyi vanosavona chaizvo and kubva watanga kuimba what do you have to show for it kuti aumanani vamwe ndokuse kuti inini pasandakatanga kuimba ndakatenga jeni inini pandakatanga kuimba ndakazotenga mota dzangu 8 kokakatanga kuimba kudhara isi samanya titarise izvozvo kunyanya patinotarisa kuti tatindoura vanhu vangani muzi mwari wakati stop catching fish become fishers of men saka maachievements edu atinawo ndekuti vanhu vese vakwanisa kuziva kuti vafanira kukanganwa amai kudza mwari animoa nekurombidzwa kwamwari kurikudza nemusic and kana Tocky siri kuita zvemusic unopedza time yako unenge uchiti anombotamba bhora anombomhanya kuexercise but sport yangu yandakatokura ndikufarira chaiyo ndaita martial arts uchiri kuita pano neapo akasvika pakujairi vangu notosimudza mabuta shoko haridewo kuti tinge tusvika pakudaro saka isi taingoiitawo sesport sekuti kugara uri fit inodzidzisa discipline plus uchiri vana mai ndopaitika izvozvo kuti unojairirwawo kuchikoro saka unoona kuti bozi kwanotaura kumba sandikaenda ndiri muhombe unonoudzai kanochichema maidi vanotaura kupedzera naivo ikoko saka unobva watanga wangu exercise uchidai utoonawo kuti vatoo nerinyararo vatoo nerinyararo but haasi zvekuti anzikurwa asati nditofunga ndotorangarira ndakarwa kawani kana handitoningirikine gone kuningirinaunako